Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Tiri kusangana manheru ano tichipanana ma-updates semazuva ese. Hatina kukwanisa kuti tisangane makuseni nekudawo kwekuwanda kwema-programs akasiyana-siyana ane chekuita nekuti tivakewo upenyu. Mwari wamasimba ose ngavakusimbisei uye zvakare varambe vachikupai mwoyo weumwe chete nerudo. Manheru ano hatina zvedu ma-updates akanyanya kuwanda, asi kungokuyeuchidzai kuti mazuva ari kufamba. Comrade Nyoka Yemabhunu vachange vachipinda mukoti musi wa10. Toda kukurudzira vese vanokwanisa kuti musvike paRandburg Court. Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai tikurudzire vanoda kubatsira kuti dai maenderera mberi muchibatsira kuitawo kuti maloya edu agone kubata basa nemazvo uye vakafara. Asi pamusoro pazvo zvese tinoda kutenda Mwari nekuti kwese kwatakabva zvinhu zvese zvaifamba zvakanaka. So we are still waiting to know what is going to happen on the 10th of September. Mwari vari mubatsiri wedu. Toda kutenda tiri kuwana ma-reports kubva kuvakomana vari paground. Takaona zvakakodzera kuti tipote tichikupai mashoko anobva paground nevarume nevakadzi vari kubatirana nesu parevolution. Ndakataura ndikati revolution ino tiri kuunderstanda kuti ine power struggle mukati, asi isusu we are the ambassadors of progress and the ambassadors of peace. What we believe kwatiri ndechekuti vana veZimbabwe vanofanirwa kubatana nekuda kwekuti kenza yakaiswa nepolitical tug of war yakatanga 1999. Chero zvazvo corruption yanga yagara iri munzira kuparadza nyika, asi kenza yakaiswa nekuda kwemakakatanwa ezvematongerwo enyika yaita kuti mhuri yeZimbabwe iende pakaoma. Asi nyika yedu yeZimbabwe inotongoda zvakare isu maZimbabwenzi kuti tigone kuivaka, nekuda kwekuti utungamiriri hwedu hwakatengwa, utungamiriri hwedu hwakabatwa miswe, havana zvavanogona kuita. Ndakataura ndikati tikasaona the effect of imperialism and capitalism in our country and continent, the effect of neo-colonialism, tikasaiona nekunzwisisa mafambire anoita masaisai musimba remuvengi kuzama kudzoka kuti atonge zvakare ivhu revanhu vatema, hatina kwatinogona kuenda. Takataura tikati dambudziko rakaitwa nevarume vakarwa hondo yerusununguko nderekuti vakaita umbimbi ndoga, nekuda kwekuti vabva kunorwa hondo vakatora simba renyika rekuzvitonga mune zvematongerwo enyika, ndokutadza kunzwisisa kuti manje tichaita sei kuti tigone kutonga zvakare upfumi hwenyika, tigone kushandira nyika yedu nekusimudzira vana. Nekuda kwekuti chakakonzera
kuti tigone kupambwa nevapambe pfumi. Vaitsvaga zvicherwa zvedu, vaitsvaga zvakare vana vedu kuti vagovashandisa, vachigadzira zvinhu zvavanotengesa kwatiri zvakare. Ndosaka muchiona kuti vatungamiriri vakarwa hondo yerusununguko, nekuda kwekuti hapana kunge pakavajekera, vakaenderera mberi vachitengesa dignity yenyika yedu nekusada kudhivhelopa nezveupfumi nekuzvishandira kwevanhu vatema. Vogadzira ushamwari nevakange vakatipamba nenzira dzinotendera kuti kushandidzana kwedu pakati pevange vakatipamba nevamwe vanga vasina kutipamba kushandire vanhu vatema, isusu varidzi venyika. Zvakafanana nekuti goridhe rese ratiri kuendesa kunze kwenyika, lithium yese yatiri kuendesa kunze kwenyika, diamond rese ratiri kuendesa kunze kwenyika, nemamwe maminerals ese zvicherwa zvatiinazvo, dai hukama huripo hwakanaka hune utungamiriri hunotarisira kuvaka nyika yeZimbabwe, hapana chairamba kuti tisaine hukama hwakanaka pakati pevatinotenga nekutengeserana navo, kuti naizvozvo muchiona imimi nesu tinofanirwa kushandidzana. Dai manga muchida hukama hwedu nesu sezvatiinazvo nhasi, uyai muchivaka mafactories enyu muno. Kana mukachera saga regoridhe, muchatorawo hafu moendesa kunyika kwenyu, asi imwe hafu iyi chiitai kuti mugadzirire zvigadzirwa zvegoridhe muno, nekuda kwekuti kana tichichera tokupai zvese, vana vatinozvara havana mabasa. Vana vatinozvara vanodawo nhaka. Kuita kuti shamwari dzedu dziuye kane mushina, vana vanowanika vanokurira munzvimbo inocherwa goridhe vodzidza nezvegoridhe, voziva kuprosesa goridhe, nekuti dzidzo ndiyo nhaka. Zvinongoitwa chete kudai zvinongoitika chete kudai tiine hurumende inoda vanhu, asi hazvina kunge zvakadaro. Vakati tokupai simba rezvematongerwo enyika kuti mutonge vamwe venyu, endi chaizvo tiri kutongwa. Nyambisa nyika yaisada kuti titongwe, yaida kuti titungamirirwe. Tikatungamirirwa mune zvidzidzo, totungamirirwa mune zvemauto, totungamirirwa mune zveupfumi, totungamirirwa mune zvekurima, totungamirirwa mune zvekuchengetedza zviyera zvenyika yedu. Kudai nyika yedu iine vatungamiriri, tingadai upenyu hwedu vana veZimbabwe hwakamira zvakanaka. Saka taita dambudziko rekuti tine mutema akagara pachituru chemuchena, achishandisa simba resystem yemuchena inonzi bhachi remupambe pfumi, bhachi raSmith. Akauya nesystem inoti vashoma ngavaite mari, vazhinji ngavanetseke. Zvamuri kuona nhasi kuti mumwe anogovera mota upenyu hwese, asi mumwe ane mwana ari kuenda kuchikoro asina shangu. Social imbalance. Vashoma ndo vakabudirira, vazhinji ndo vari kunetseka. Toti hausiwo utungamiriri hwatinoda. Ndava Zimbabwe haide munhu anotonga, inoda anotungamirira. Saka makati we are a multi-party state as Zimbabwe. Sinzi tiri nyika inosarudza vatungamiriri kubva kumapato mazhinji, ngatichishandidzanai sevanhu vatema kuti tinge tiine mapato akawanda totengesa zvatinoda kuitira vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vosarudza. Asi unoona
vakataura kuti tinoshanda nemapato mazhinji ndivo zvakare vanonga vachiteerera vanosapota mapato mazhinji vachiuraya nekuchaya vanhu. Mubvunzo wangu woti kana zvakadaro vasingade mapato anopikisa munyika ko vanomaitirei? Haugone kuti Tsvangirai buda wakadai ugadzire bato rinondipikisa newe utengese zvaunoda kuitira vana veZimbabwe kana vachikuda kusarudza. Ndotengesa mangwana modzoka maakubhomba imba. Mangwana maakudzoka maakurova vabereki. Zvotaura izvo kuti pane zviri kuitirwa, pane ari kuda kuvharwa kumeso kuti tinzi we are a democratic state. Saka tichitamba politics munyika yedu tiri kutambira vari kunze here kana kuti tiri kutamba zvatinoda? Kana maingoda kuti musava neopposition nemaingovhara moti we need a one party state, ndo kamessage yamaitengesa yakakonzera zvakare kuti tive nematambudziko atiinawo nhasi. Saka ndoda kuyambira vana veZimbabwe. Ndange ndichitaura nevamwe kubva kuground force ndichiti we are not going to allow ZANU-PF kuti iite zvairi kuita zvekukonzera kuti vabereki vedu vapondwe nekuda kwesarudzo dzavainadzo. So we don't want to render this country into a chaos. Patinokonzera kuti vana vagone kubayana nemapanga, vana vagone kuvhimana nekuurayana. Asi message yandinoda kuisa kuZANU-PF nekuda kwekuti it's not the government, it's ZANU-PF. Regedzai nyaya yekushanda nemathugs. Kuinstalla fear nekuda kwekurova vanhu pamberi pevanhu. This is not going to work. Vana vamuri kurera havaremekedze vabereki vavo nenzira dzekuti munopwanya musoro wemubereki muchidefenda power. This must come to an end. Ndaisa an instruction to the ground force kuti they need to come up into formations kuti vagadzire a disciplinary committee. Disciplinary committee is going to consist of a number 50 people per province. Disciplinary committee inoda kushanda nevana veZimbabwe vanopiwa ma-instructions asiri iwo kuparadza nyika. Disciplinary committee ichashanda nevana vari kutumwa kunorova vabereki vavo. Disciplinary committee ichashanda nekuvhiringidza vana vanenge vane chekuita nekushandiswa kupusha zvinhu zvisina kunaka. Ndava taona kuti kune makansela, kune ma-MPs, kune masabhuku vari kuita basa rekutuma vana kuti vanoita mabasa eusiku vachiitira kuti vaparadze nekunyaradza vanhu vanenge vachikomplaina nekudzvinyirira vanhu. Asi chakaipa ndechekuti ari kuitiswa zvinhu izvozvo anozivikanwa. Hakuna munhu anonorova umwe munhu asingazivikanwe pavanobva. And this is the high time we are going to match numbers. Because we don't want this type of ruling which you are doing. It must come to an end. Nyaya yekutuma vanhu vachinoponda vanhu vachichengetedza power, it must come to an end. And we want to promise you, this must come to an end. Ese ma tactics amuri kushandisa tichamarwisa as citizens. For real, it is going to happen.
we are going to establish committee, disciplinary committee yevana revolution 50 per each province. Vachagadzira intelligence dzavo dzichashanda with immediate community kuitira kuti kana vanhu vedu vakurohwa, vabereki vedu vakurohwa, especially my war veterans, you can't beat anyone who is above 60. Ndo kunonzi kudherera kwekusingaperi. So now we are creating another generation, and that generation tiri kuipa instruction kuti vana pindaiwo mumapoka, tsvagai mazita evanhu vanonorova vanhu, and that must come to an end. Mwana wakwanhingi abva kwanhingi achinodhila nevanhu, the disciplinary committee is going to be assigned. Kana mukakurira disciplinary committee yeprovince iyoyo, tinounza mamwe maprovinces, because mutema ava muvengi wemutema. It must come to an end. Whether maponda usiku munhu wamaponda tinokuteerai masikati. And this is going to match the numbers. We can't wait while you are declaring war, masikati. We are not going to allow that. We are peace-loving people. Kana tikavashaya, we are going to deal with the councillor. Kusvikira abudisa nekuda kwokuti pese parikuitwa violence neZANU-PF pane vatungamiriri. So this is one of the steps. Pindai mapoka, gadzirai disciplinary committee yenyu 50 per every province as a starter pack. Tichakupai instruction on what to do muma constituencies. But every time paita violence iyoyo, it must be violence inozikanwa kuti ndiani aita. Mapurisa arikuita system yekutora nhau dzichigarirwa. Takaona mwana wekunotoni anga achishandiswa akarohwa nemaChinese, kwakuenda kupolisi achida kutraya kuti ano complainer, docket rikatanga kugarirwa. It is coming a time pachatanga kuita demonstration police station, cases akagarirwa ese hunzai titange kumaziva, because we need to sort out Zimbabwe. Tikasiya Zimbabwe isina kwairi kuenda, taakuparadza upenyu hwevana. And this must come to an end. Ndo saka tapa instruction to our ground force. Pese parikuitika crime, take a photo, take a video, bring it. Matambudziko avane Zimbabwe akuda kuti mhuri yeZimbabwe pega pega pawakagara is the ambassador. You are the ambassador of well-being of a Zimbabwean. Ngatichiregedzai, because my state institutions edu are compromised. And to tell you the truth, we have got a clause in our constitution. It is allowed kuti vanhu veZimbabwe va effect a citizen arrest. Ndo kwatiri kuenda. Vatinotaura navo mumaprovinces, vatiri kutaura navo mumaconstituencies, you know what we are talking about. That is why takataura kuti this is a mental conscientization week for all the people. Tokuzivai money changers, tokuzivai kune vamwe vanozvishanda, kune vamwe vanoshandira vanhu, but mese munoenda kunoisa mari to one pool muhomwe dzezvigananda.
we understand mune vanhu vanotumwa nezvigananda vanenge vakapaka mumakona vachifamba nedzimotokari dzinopisa. Motikari idzodzo dzinenge dzakamirira vana vakamira mumakona vari kutengesa mari, vachibira vabereki vachishandisa mazigi, vachitora ma-US dollar vachinokanda muzvigananda. Mota idzodzo dzinochinja pekupaka, mangwani inenge yakapaka pakati, mangwani yakapaka pakati, vachikomunicata nemafoni, nhasi muri kupi mukoma. Tinozviziva. But we have unleashed the ground force. We need to bring to an end the issue yema money changers. Mari yedu ngaichenda kubengi yese. We have started an era to resolve the problems of Zimbabwe. Don't be on a crossfire. Imimi vana muri kutengwa Midlands. Takakunzwai vamwe venyu tavane mazita. $15 amuri kupiwa ekutumwa kunoponda vanhu. They are going to cost you a lot. Don't undermine the power of the citizens. Saka haiwa, vana veZimbabwe gadzirai. Takataura kuti we are not up for war. Hatina zombo, hatina training ground. Asi we are going to organize ourselves as the citizens. Titange kudefenda ramangwana. Dingindira takakupai inonzi defend the national resources to protect the future. Tiri kudefenda, hatichadi zvekuti vanhu vanongotumwa. ZANU-PF is a political party which was entrusted to run Zimbabwe. Haisiri a vigilante group. Vawanda vanhu vakaurawa in the name of ZANU-PF. And it must come to an end. Itai ma power struggle enyu, ma factional fights enyu, but don't compromise the well-being of the citizens. We are going to rise. So go ahead, the citizens. Sektara kwataita, zivanai se youth muzvimbo mamunogara, garai mumapoka 10-10 muchizivana, gadzirai ma strategies enyu, be ready to defend yourself. Muma constituencies imomo, gadziranai, and for now the instruction yatamboisa, batanai mune a group of 50-50, be ready to defend each other. Gadzirai ma disciplinary committee. Nekuti paita vanhu vane musikanzwa, and vanhu ivavo we need to work together. Nyaya dzekuti vanhu vanoita rufu shuwa kuti munhu munoita box rekunoviga mocherera nekuda kweumwe mwana aparadza umwe mwana. It must come to an end. Tine vanhu vakawanda vakaurawa. Why can't we play our politics without losing blood? Because we understand the politics is the competition of ideas. So vazhinji tichataura kuseri. As you know, vamwe ndo vanga vachitry kuisa ma threats kwatiri, regedzai zvamuri kuita. Regedzai zvamuri kuita. For your information, munhu aisa SMS yanga ichiri threatena. Takukuziva paunogara. Taudzwa. And make sure that you stop that nonsense. Never ever predict your tomorrow. We are not playing here. Hatisiri kutamba. Takataura tikati the era of revolution yatiri. Isusu takabuda pachena. Tikati we are not the vibrant soldiers of silent commanders. Number 2, we are not focused in power. Itai zve power renyu ikoko, rwirai power renyu. We are focused in resolving the problems of Zimbabwe, and we are going to resolve them. And we can tell you, wherever there is strings of these ganandas, pese pamakabata tiri kuuya ipapo sema citizens. Chero makampani ari kuexploita vana veZimbabwe tiri kumavhara. We are closing them down.
hatina kutanga zvikwizi. Company yese isiri kuita social corporate responsibility tiri kuvhara, and we are coming as citizens. So never ever mistaken us and think that we are the power hungry people. We are going to press a reset button to our country, and that country must go straight. Vasiri kuita basa, imimi ma MPs muriko ku parliament amuna zvamuri kuita, it's fine. Ichakwana nguva yenyu tokubudisai democratically, because we believe Zimbabwe is a democratic election, is a democratic country. And I want to warn ZANU-PF, tikatadza kukubudisa in power, we are going to share power. That is what you have to know. Hold my words. Matai mashoko angu. Our ambassadors in the ground force, they are working, conscientizing our elders, and we are going to make sure that this revolution is going to leave history. Vechidiki vari muZANU-PF kana muchida kuziva chokwadi, vakuru venyu vakatosarenda kudhara. We are not going to allow Africa kuti iitwe zvainoda. Muvengi ari muberere, zvamuri kunyatsoziva kuti ari mujinga, arida kudzoka. But you are busy playing with our future. Muri kuiona South Africa vakupusha the Cape exit, vakuda kudivide, further division to destroy Africa. Makatadza kuti murwise mabhodha makaisirwa nemuvengi nekuda kuti you were sitting relaxed eating money. Mukatadza vese vanga vachiita advocate for uniting Africa, makapedza kuuraya. Mukati tomboita inonzi African Organization of African Unity, takuita inonzi African Union, takudididiri ma cosmetic approach to the unity of Africa. Yamunonasoziva kuti ndiyo chaiyo ichaita kuti Africa isimuke. Makazvitadza. Kwenyu kuZimbabwe uko makuudzwa nezve Jameson Line, mutwakasi yakuda kuzvimiririra further division in the name of politics. And we are not going to allow this going on and on and on. We are going to defend our future, unite our people. This is what we are going to do. Naka yabakatipa maakutora moidzosera zvakare muvarungu. And this must come to an end. Saka imimi vana veZimbabwe vari kushandiswa kuita ma dirty games. Let it be a warning to you. Kuti we are going to match numbers. We are establishing a disciplinary committee throughout 10 provinces. And it is going to deal with people who are being used. Vari kutengwa kuita ma dirty games. Pangoro wa veteran chat. We make sure kuti the culprits are brought to books using the citizens' power. Muswere zvakanaka.